Zvakamboitika mukutanga kwegore tichiona kuti VP Kosano Chiwenga akambova the acting president apo mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masodomso Mnangagwa wakanga uri pazororo. Panguva inoi kuno kwakunzi General again is now the acting president panguva ino panokunzi mutungamiri wenyika Masodomso Mnangagwa he dashed for a visit in Guinea, Japan and Algeria. Sanapera mashoko ari kubuda nyogwa panguva inoi atoti subscribe like on the bell icon. Sezvinongozikanwa nevanhu kuti General kana vachinge vapuwa the podium panguva inoi vanotongozikanwa kuti ari kuuya achitongoti abhasha zvigananda ari kuuya achimisa corruption. Panapa tichipinda mumapatriots anodanyira achiti Comrade ED on visit to Guinea, Japan and Algeria. Comrade ED Mnangagwa was left for the 7th African Union mid-year coordinating meeting to be held in Equatorial Guinea. The president will then visit the Expo 2025 Osaka in Japan before embarking on a state visit to Algeria. Ndomashaka anobuda panguva inoi, then tikatasa payedu yaniki mangwana anobva buda achiposto achitaura achiudza vagari venyika yeZimbabwe kuti VP Kosano Chiwenga ndiwo the acting president. Panguva inoi vanhu vakutoziva kuti people they are in safe hands, and vanenge vachitongoziva kuti General vakangoti kamistake yekuti vangopuwa podium yekuti vangoadresa vagari venyika yeZimbabwe, ndotovanzwa vakutotanga kutotaura kuti isusu vakomana vari corrupt panguva ino hatisi kana kutombonzwa nezvenyu. Mukatarisa right now tikudziva kuti kune vamwe vakomana vamobilize kuZVAITWA vari kutsoma vakomana vana Wikino Chivhayo ava. Panguva inoi hamene kuti vari safe here vana Wikino Chivhayo. Noda kuti VP Kosano Chiwenga one down akakwanisa kustopa the co-option yakuda kwachitangwirei akati imi vakomana muri kuuya panapa muchiviolate the constitution yebato. And right now tirikuona kuti VP Kosano Chiwenga vari the acting president. Vanhu vane kamwe kakujevenuka kavanongoita munyika. So imbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu mafungiro enyu. Subscribe, like, watch it on the bell icon.